mukoma wako wakataura wakati zvinhu izvi vari kutozviziva zviri kutovaafektawo kudini ichokwadi ingozi inoafekta munhu wese but ine kunhu kwainenge yakatsidzirwa manjonzi kuti ikoko unofanira kudini kuoparera asidi. Mushure mekunge tapedza kutaura namukoma Tobias, takazosvika panguva yatakabata hama dzake, especially vakoma vake, kuti vatirakidze nzira uye vatisanganise nababa vemukomana. Vakabvumirana nesu kuti huyai kwandiri, ndinogara kwaDC kuWatsumba. Tasimuka tikaenda nemukomana Maxeni, but tiri muroad kudaro tavareceiva iko zvikanzi aiwa zvichaiti kuti tikuonei. Ndakakumbira kuti vandiexplainere mareasons ekutoti vachinje pfungwa, nokuti tati tone mukomana takatozvipira kuti tinoonana navo ukwanisa kutisvitsa kuna baba tione kuti mukomana anobatsirwa sei, sezvo panenge pachida hama dzake. The previous day tanga tatoita agreement takaita iko, vakatobvuma kuti uyai tikwanise kuenda tese nekuti zvinhu zviri kutotinesa, titori nepfungwa dzakawanda kuti chichiri kumbonyanya kuitika. But handizivi all of a sudden vakati no, hatichakwanisi kukuonai, nyaya iyi hatisi kuda inozotisimudzira zvakawanda. Amen. Zviri seiko Tobi? Zviri right baba. Handitika uri sei upenyu hwedu zara nhasi? Upenyu urubvadza. Handitika aiwa zvinoita zvakanaka, hapana chinhu chinouya nyore. Kana uchida kutoti upenyu hutofambe unotoita zvinharo unyevhere chibaba. Alright, kuna wakapedzisira kuona video yandakaposta ndinaye mukoma Tobias, akazosvika pakuti ndaiona masuggestion amaitora muchiti munofanira kuenda kune hama dzake. Saka takaedza kubata hama dzake, tatanga kuedza kumubata baba vaTobias. VaTobi vari kunyanga, havana kuda kusangana nesu kana kusangana nenyaya yacho. Tikazombozamawo kuti titaure nevakoma vake kuti vakwanise kutaura nababa. Saka vamwe vakoma vake vakaona kunge zvakakodzera kuti tisangane. Nezuro bvatataura navo vakatoti uyai tisangane. Handiti akatobvuma mukoma paWatsumba nepaDC akatoti uyai. Nhasi tatomurodhi kudai bva vachitipandukira vakati hatichakwanisi kuonana nemi. Handizivi kuti chii chaita kuti vachinje pfungwa. Titori murodhi kutodai sokuenda kwaDC. Apa zvinezvi tiri panonzi paChristmas Pass, ndo rodhi inenge ichienda kunyanga, yokupfuura nekunyanga. Tatichiti tikaenda kwaDC tononzwa kuti nyaya yacho yokufamba sei, then tobva tazoenda kunyanga kunotaura nababa vacho, but vese vabva vaita shutdown. Saka Tobias, chii chinoita kuti kufunga kwako chii chaita kuti vati hatikwanisi kusangana? Ine kufunga kwangu kwa mhuri yeZimbabwe chaita kuti wabereki wangu kana madzikoma angu, madzikoma ari pasi pababa wangu. Ichokwadi. Saka vanenge vatomirira kunzofamba ndibaba. Saka chaita kuti nyaya inyanye kuda kurema, ndiri kuona kunge baba uyu ane mukurwara kwangu ine anewo mukuitawo kwake pangu unopoti asabatikire baba nyaya yangu. Alright. Ngoma Tobias, pane munhu akambotaura pane pandakaposta video achiti maybe inyaya yekuti chechi yavanonamata, nekuti baba vako vanonamata Joan Marange. Saka maybe haibvumirika kuti muite zvekufamba. Chechi yekuJohani Marange inoti kana nyangwe mune mhosva dzamunopomerwa munofanira kugadzirisa. Alright. Munouya motaura nesu tokupa imvume yekuti mirai mugadzirise mhosva. Alright. Saka handingaoni sekunge zvinoti zvireme kusvika paextent iyeyo. Alright. Okay. Baba vako vane madzimai mangani? Baba vangu ane madzimai 5. Ane madzimai 5? Saka iwo mai vako ndo vechingani? Number 4. Number 4. Alright. Because nesituation yauri kusangana nayo zvaifanira kutoaitwa faster. Ya ndinoona sekudaro sekuti munhu kana une wakadzi wakati wandika unogona kuona unge kana kusema imwe imba. Alright. Une imba yaunoti iyi ndiyo inoita ikapindwa neurwere unomhanya. Alright. Saka ndizvo zvinogona kudaro. Handiti. Alright. Kwaodza mukoma wako vatoti handikwanisi kubatsirana nawo, endai chiiwo futi? Wekwaudzi hamupostoriwo futi akafanana nababa. Alright. But anenge arumirira kutumwawo pamwe nababa kunzi mirira nyaya yeshe. Ichokwadi. Baba ndo vanenge vachitungamira.
nogona ngaro tumirira utumwa. Alright, pane vaitaura ndichiona vaisa macomments achiti ko maiguru vaiti pana maiguru here vakamboshaya ku chii chakaitika vakaita sei? Maiguru akaerera nemvura ashanjirwa nevanhu vemumusha medu. Pfungwa dzavo dzichiri right kana kuti hadzanga dziri right? Anga ritori musvitsa arubva mukuroorwa vaerera nemvura. vaerera nemvura. Saka tiri kutoona kuti zviri kutokuteedzai kuti maiguru akaerera nemvura iwo akatorwa futi nemvura. Saka zvinhu zviri kutoitika mudzidza. Saka pane akazombofambawo here kuti vaone kuti chii chakaitika kuna maiguru aya? Kuna maiguru uyu mukoma wemuridzi wemukadzi akafamba akaenda kuchechi bocho. Aenda kubocha akatsanangurirwa zvaakatsanangurirwa handisipo hangu, asi akanzi ushaona half board musha wega half board. Ndoapo akauya tikatsvaga maiguru murwizi tikaona half board muzasi uku kumakumbo kudzika kudai vamuwest kudzika. Alright. Ingozi but hadzisi 1. Ingozi dzakati 1 dziri mumusha, saka hawabatikiri. Alright, tomboti tasvika panapa. Next step yatingatora yaunoona kunge iri fair ndeipi? Nekuti kana baba vako ivo vati handikwanisi, next step yakuti iwo unozvidecidira ega ndeipi? Next step yandinofunga inini vabereki vangu vaisafana kundirwadzisa kusvika paextend yakadaro. Sure. Saka ndafunga kuti kana kukumbiro womboita kusungwawo nemutemo kuti tikwanise kufamba tese, kana zvazorambisiso hawo kuti mutemo waramba kufamba nenda kuti uiso chichemo kuna shefu Mukosanje wondibatsira wondibvisa ozviisawo kuna vana baba kwacho. Alright. Nekuti kubva patakapedzisira kutaura pane zvakazomboitika here kwavo? Kubva patakapedzisira kutaura isi 2 days ago. Ndinashanda ndaona. Saka hakusi kuti zvapera here? Zviperi. Alright. Nekuti ndaanenge 3 years ndinorwara, ndinofunga kuti pamwe zvichatopera. Alright. Okay. Kuna nguva kuti iwe unofanira kumbozama kune vechechi, amene unozviona sei? Wechechi ndakazama ndikafamba kuenda kumufakose Hararo, ndikauya muno mumamutaro. Handinombogara pasiba kubva kune wechechi, but wechechi vamwe vacho vataura kuti hazvikwanisiki. Vamwe varutaura chokwadi chavo vari kuti hazvikwanisiki, vamwe vaiti vanozvikwanisa, but nditobva kuchechi kwacho ndosvika kumba ndatotadza kutowata. Alright. Kuzoita pana imwe mubvunzo wanandoda, kune vari kutoona tatori kuda kubata mukoma wake vari paDC apa, but takatotaurirana nezuro, handakatokudza nezuro vakatoti uyai. Mukoma wako vakataura vakati zvinhu izvi vari kutozviziva, zviri kutovaafekitawo, but iwo unotiwo kudini izvi? Ichokwadi ingozi inoafekta munhu wese, but ine kunhu kwainenge yakatsidzirwa manjonzi kuti iko kwaunofanira kudii kuopareta zvakasiyana. Saka tazobvumirana kuti nyaya inotoda baba wako. Kana zvatoramba tichazama kuti tiende kune vanokwanisa kuti ivo baba vako vakwanisewo kuuya votaurawo rutivi rwavo, nokuti zvine zvakanaka panyaya dzakadai kuti munhu apuhwe nguva yekutaura saidhi rake. Tisangoshande nesaidhi rako chete, maybe vanenge vatori nesolution ipapo. Simudzire nyaya yacho kuti ivo, nekuti isusu tatadza, handiti vatoti havachadi zvekutaura nemi. Saka chii chaunofunga kuti chii chavari kumbonyanyorambira? Waisashanja here uri mwana mudoko? Kana maybe wanga uri nhubu, saka unenge wakusarudzwa kuzi ngazvirambe zviri ikoko. Isusu tichasimudzira nyaya iyoyo, tomboenda kune vanoona zvemutemo chaizvo, ndovadaidze baba vakubatsire mwana urarame upenyu chaizvo. Saka izvino zvausi kuenda kana kubasa? Handina kana kubasa kwandiroshanda pa, kana hembe chaidzo dzeupfeka ndotopfeka hembe dzemwana dzemufana wangu.
Alright. Hazvina kana hembe patakatobva kunyanga netsokoko ndotobva kumba kwacho ndatoita zvekushandisa hasha ndosototwanana nevangu Alright. ndatobuda. Saka ivo mai vako vari kuzviziva here kuti situation yauri haina kutombomira mushe? Mai vako nyakubereka? Mai vangu arikuzviziva but haana option, ari nenge ari kutotaura kuti ine ndiri mutorwa. Alright. Basi ndiri kutochengetwa. Ndiri kuchengetwa saka ndinofanira kuteerera baba wako. Saka munhu atone makey ese ndibaba. Alright. Aiwa, it's okay. Ndinovimba kuti patinozobatana musi Saturday tichaenda kuti vanoona nezvazvo.